Kumastreets esocial media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ndiri ndirini boss nachef wemastreets esocial media number one. Ndirini futi chef naboss mumastreets streets chaimo chaimo. Ehe, so ndinayo nyaya ndoda kuti ndinge ndiri ndinosvitsa kwamuri ekavhidhiyo kandoda kuti mubve maita zvekuzvionera. Imotaura kucomment section kuti munofungei nekavhidhiyo katichakuratidzai. Ehe, so teerera, kana uri munyowani paSaint TV, subscribe, turn on your notification bell. Also, don't forget kuenda kunofollowa our Instagram account yakanzi Saint TV Official Instagram. Hey, tiri kustruggla, ndochokwadi. Tibatsirei kuti tinge tiri tinodi inge iri inovandudzika, inokura. And zviri kudi, zviri kudi kwese kwamuri, vazukuru vasekuru Saint, the only Zimbabwean uncle, hanzvadzi yamai venyu. Umwe munhu anobva tanga complain kuti, "E, unotaurisa." E, wamboonepi vhidhiyo ye2 minutes? Sarega nditaure zvandoda. Ehe, so pane mashoko ataurwa, akataurwa naProphet Passion Java. Nandowanzoda kuti prophet, ndowanzoda kuti panga kana kuti Passion, handiti? Ane mashoko aakataura andoda kuti munge muri munozvinzwira pakavhidhiyo kanotera. Imokomenta kucomment section kuti munofungei nekutaura kwaita pamusoro paTinashe Mutarisi, handiti? Ehe, boss Tinashe Mutarisi, avo vanovaivo boss kuNash TV, also variwo boss zvakare kuchi kuNash Paints, Nash Furnitures, Nash chichi. Hai, ndo varidzi, handiti? E, hande munombononzwa kuti Passion ari kuti kudii pakavhidhiyo kanotera. From Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle pari zvino, ndichiti chi much love. Ngoma kwa ngoma ni kopo kopo, wekufamba ni kesha kopo. My name is the Gaffa Idiosyncratic Passion Java. Ndauya kuzoita vhidhiyo nei kuti ndingotenda munhu akafanana naTinashe Mutarisi. Inoziva maartist akamirira kuti munhu kana afa ozoya achiti, "Hai, tishuta mavhidhiyo awo." Inoziva kuti kanjiva enzwa putike Mutarisi, smart inotangira nzou Mutarisi, hello Mwari Jamasta Mutarisi. Maartist akamirira munhu azoti kudubu ozoya panhamo achitenda. I wanna say thank you. Even Mutarisi yakanzi ane haircut inenge chigaba chebeef, kana kunzi ane face inenge yagadhijeri. Munhu uyo anogona basa rake. Tendai munhu ari mupenyu kuti kopo kopo. Motenda wenini ndogonerai mageto, siyanai neni ndebhalambo yangu, hausi kuda kopo.